Masikati akanaka vana veZimbabwe, masikati akanaka. Muri sei kwamuri ikoko mambokwera sei nekumuka. Inini mudzingwa ndiri right. Vana veZimbabwe muswatei. Muswatei ndokukumbira nouwande hwenyu tiinde tinoona chii chikuitika kukoti ikoko. Tizive tese kuti akukoti kuri kuitika zvakati yakumure nyika yemabhunu kuRandburg. Handiti handei nouwande hwedu tiratidze kuti tinosumudzirana naZimbabwe tiri pamushandira pamwe chete. Ndinonzwa vanhu vachichema vachichamisa mumagurupu nhasi chamisa akazodai akadai chamisa akadai. Inini zvangu inini haisi kuti kwai ndaiteera chamisa kandaidii. Ini zvangu chandiringoda ichenji chokuti chenji yauya nani izvo zvazvisina basa neni ndaingoda chenji. Ndanga itorimo muZanu PF because kwatakakurira ikokoko kongori nemazanu PF kwatakakurira saka kutorina mamwe mapato asi ona chamisa taingovawa edu vachitaura asi handambobvira ndambomuvenga asi ndaitevera Zanu PF because ndiwe kwedu isusu nhau iripo ndekuti kana uchitosvikako kwedu unosvika utoudziwa nevanenge vari kuvakuru kuti muno kada kurarama zvakanaka mwanangu tevedzera zvinoda Zanu PF ndokuti urarama upenyu hwakanaka. Because vanenge vachivhundidzirana kamadzishe anenge achivhundidzira mazisabhuku anenge achivhundidzira saka kwedu kwatakakurira isusu inenge chingotorongo Zanu PF ukatoonekwa uchitori wakatopfeka zvana chamisa nenge uchitori mumwe munhu mupanduke mukuru. Saka ini kandiri kumusha ndaingotevedzerawo ndichangotevedzawo zvezvingodawo vanhu vakuru because isusu vabereki vedu ndevezanu chichi ndezvezanu but inini manje ndakazosarudza kuona kuti ini chandakuda ichenji sasa muchiona ndirikufamba ndiri mugesa revolution ndiyo yada kufamba nayo. Saka chamisa uyu wamuri kungoshora haana zvaangaita chamisa ari woga chirakamutsa bato vanhu akazadza magiraundi akata sei hapana zvaangamboita ari woga sasa muchiona taakuda kufamba naye mugesa revolution. Saka nhau iri ipapa ndeunity kubatana hatifanirwi kuti paradzane tikangoparadzana kuti ava ndeokwachamisa ava ndeogesa revolution ava ndeokwani ava mukenani hatipindi vanhu veZimbabwe. Gesa revolution tinofamba nanachamisa tese mapato ese tikakwanisa kubvisa zvigananda izvo ndokupinda kwanachamisa. Zvigananda zvikazviripo chamisa hambobvira panhwiza paya kana kupapinda handiti vana vabageza ivaya nana babachiwenga maZanu PF vauda kutogwirawo sarudzo dzejekerere vana vabachiwenga nana bageza nesu vana mudzingwa isusu nana nyika yemabhunu tiri kurwira sarudzo dzejekerere kuti anenge ahwina ndiyeye. Saka nhau iripo ndeyekuti vanhu vana veZimbabwe hatidi munhu anouya kuzoparadzanisa vanhu kuti chamisa akazodai uye akazodai zvakaitika ipapo zvakaitika zvamunoziva zvakaitika but now takufamba tiri kugesa revolution kuti timbodzinga zvigananda izvi. Tikadzinga zvigananda wamuri kuda iyeye achapinda wamuri kuda anodiwa nepovhu achangozvibudira pachena kuti awu ndo asarudziwa wobva atonga. Nandimuvengi chamisa mwana weZimbabwe kana akapohwa mari akadya akatogona aigoita sei mwana weZimbabwe musina kubatana. Paya akauya akamutsa MDC Alliance chamisa vakatuma Nang'onzora vakamutsa Triple C vakatuma Chavangu saka moda kuti aite sei chamisa acho kana akadya mari akatogona azavoza aigona kutofamba asati ambodya mari iyoyo kana akatodya mari akatogona akatoraramisa mhuri yake because haana kwaanoshanda chamisa haana kwaanoshanda zvake izvi zvaanoita izvi ndezvemapolitical handiti kana akatopuwa mari nana Mnangagwa madhiri zvake zvakatoita nokuti vana veZimbabwe hatakubatana. Sasa muchiona isusu tichifamba negesa revolution. Gesa revolution hachichakutarisa kuti kwambodai handiti kana uri mutungamiri vose vatungamiri vemapolitical party mose tiri kudai mugesa revolution but pane vanhu vaviri vandovenga inini pane vanhu vaviri vandiri kuvenga Douglas Ng'onzora naChavangu ndo vanhu vandiri kuvenga inini zvangu inini mwoyo mangu handivadi haachamisa nei naeni chero chamisa kayatonga nhasi tongomuteverera because ari kudiwa nevanhu chamisa ari kudiwa neruzhinji rwevanhu handiti komureni wekavabhunu vaigara vakataura chero pandakambovafonera apa vakandiudza vakati Mudzingwa ivai nemashoko ekubatanidza vanhu zvokuti unobva kubato ripi komureni wekavabhunu akati hatina basa nazvo izvozvo tinogamuchira mapato yese but pane mapato avasingafariri akafanana naDouglas Ng'onzora nanzanu uyu Chavangu ndo vandakavudziwa nakomureni wekavabhunu kuti vanhu vava hatisiri kumbotombovaona ivavo but vamwe vose ava madhiri. Saka nhau iripo kuti tipedze masports ese aya
tinofamba nokubatana kuti tihwine masports aya hunge tino unity tichitaura inzwi rimwe chete. Zvekuti kwai Chamisa yakazodya mari haina hangu hanine nazvezvo. Kana akatodya akatogona airamisa mhuri yake nei nekuti imwimwi ndimi makavhota usiku kaimwimwi. Sarudzo dzikadaidzirwa usiku, maballot paper achiuya usiku, imwimwi vana veZimbabwe. Sarudzo hadzina kubigwa Chamisa, dzakabigwa imwimwi vana veZimbabwe. Vana veZimbabwe ndo vakabigwa sarudzo. Musazoti Chamisa anongobigwa, haana kubigwa Chamisa. Chamisa haana zvaangaita. Angadi akamirira sadhaka yacho ikatengwa. Vana mumba vakatengwa naivo vakadya mari. Saka Chamisa yagoita sei? Hana pfuti, hana masoja, hana mapurisa. Vana Mnangagwa kushandisa mapurisa. Nditi saka naba Chiwenga nana Geza ndo vakuru vedu izvizvi, ndo vada kuda kusungunura nyika kuti ana Chamisa vapinda. Kupinda kwa Chiwenga nana Geza ndo kupinda kwa Chamisa.